Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Manzi makadi zvinyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakakurawo pamba pedu painge pakazara vana vehama dzaamai zvekare nevamwe vana vehama dzekwababa. So tichikura kudaro mukoma takazoti tava kuda kunopinda form 1 pane pamwe pandakazongobatikidza amai vangu ava zvavainge vachiita mukoma musi iwoyo zvakatondishamisawo neniwo. So amai ndakavabata vachiisa zvimwe so zvainge zvakaita kunge zvitsotso but zvainge zviri zvidiki muschool bag imwewo cousin brother yangu uyowo ainge akashayikirwa nababa vake. Baba vake vainge vari munin'ina wababa vangu, saka vakati vaisa zvitsotso zviya. Kubva ipapo ndingati ndo paakabva azotanga kuita umwe musikanzwa ainge ari munhu wekuti ainge ava kusatombokontroleka. Kudzamara baba vangu vazomudzinga ende vakati vamudzinga then cousin brother yangu uyu ndokubva azotoita mbavha. Nanhasi uno cousin brother yangu uyu atori kujeri nekuda kwedzimwe mhosva idzo dzaakazopara muHarare. Asi mukoma nekukura kana ndikatanga kuronda nyaya iyi ndinoona sekunge ivo amai maybe vakazonzwa godo because cousin brother yangu uyu mwana wabamunini munhu ainge aine chipo chekuti kuchikoro ainge achigona, kana kuri sekumasports maybe dai kwanga kuri kunzi amai vainge vasina kuzoita izvo zvavakamuita zvimwe kuda kana national team angadai akazototambirawo maWarriors chaiwo because munhu wose kuchikoro nematicha vainge vachingomupembedza nekuda kwechipo chake icho chaainge ainacho chekugona bhora. Apa muklasi ainge atori iye head boy, but takazoti tangopinda muform 1 ndo pandakabva ndaona kuti behavior yake yakabva yatochinja. Akabva azova munhu wekuti ainge ava stubborn. Apa ustabborn wacho mukoma munongoona kana munhu akanyarara paanenge achiita ustabborn mazuva ekutanga tainge tichitomurambira kuti haamboiti zvakadaro, asi pakazobuda evidence yekuti ainge atobatwa ari mumba mevanhu achitozama kuba TV. Ndo patakabva tatoona kutoti mwana ainge atopanduka. Kubva ipapo kana pari sepamba ainge ava kutotengesera vanhu zvinhu zvepamba, saka vanhu vazhinji vainge vava kuuya zvino vava kukomplaina kuna baba vangu vachiti mwana wako akanditengesera chakati. Kudzamara baba vangu vazomudzinga, saka cousin brother yangu uyu akabva azodzingwa pamba paainge ava muform 2 ndo paakabva azodzingwa pamba. Akati adzingwa pamba kudaro takazombodzwa kuti ainge adzokera kumusha, asi kwose kwaainge achingoenda aizongogumisidzira adzingwa nekuda kwekuti yainge yatova mbavha. Kudzamara achizodzoka kuno kuHarare, but akati adzoka kuno kuHarare ndokubva azombonogara kumba kwavatete. Vatete vakabva vaona kuti kana vakamudzinga kwainge kusina kwekuti aikwanisa kuzoenda, ndo paakabva azongobatanawo nevamwe vakomana avo vainge vachifamba nemotikari yavo yavaifamba nayo vachiita zvekukidhinepa vanhu, vobva vabira vanhu avo vavanenge vakidhinepa. Ndo paakabva azotreswa nemapurisa ende paakabatwa mukoma ameno kutiwo pfungwa dzake dzainge dzichimbofunga nezvei because ndiye aibatiswa pfuti yacho iyo yavainge vachishandisa apo pavanenge vachikidhinepa vanhu. Zvino iye paakabatwa aine pfuti iya mukoma, vamwe vake vaya vakabva vazomurasirira nyaya iya, vakaita kumurasirira nyoka mhenyu chaiyo mukoma. Ndokubva azongosungwa ari 1 kudaro, then ndokubva azotongonzi pfuti iyoyo yainge iri yake. Nezera rake mukoma paakasungwa ainge achitori mwana mudiki. Izvezvizvi kana takatarisa makore acho avo aari kunzi asarirwa nawo, makore acho anosvika kuma12 years by the time yaachazobuda mukoma. Isusu ameno kuti tinenge tava pai neupenyu, asi each and every time mukoma kana ndikatarisa amai vangu ndinonzwa ndichivanzwira hasha because I feel kuti she is the one to be blamed. I think kuti vanenge vakazoshandisa
godo neruvengo ndokubva vazoganyira mwana uyu wabamunini, because ivo bamunini pavainge vachiri vapenyu vainge vari munhu wekuti ainge achivhaira achidada. Saka baba vangu nekuda kwekuti vane mwoyo wakanaka, kubva zvakazoshaika munin'ina wavo vakabva vazongotora iyeye uyu mwana wabamunini wekuzosungwa, then dzimwewo hama dzababa dzikabva dzazotorawo vamwe vana vabamunini. But kubva mwana uyu wabamunini zvaakatanga kugara nesu, ndo pandakabva ndaona imwe karekta yaamai vangu, kuti amai vangu vaiva munhu wekuti vaisachengetera mwana wako mahara, vaingwa kuchengetera mwana wako kana kuri kunzi panenge paine mabenefits ekuti vaikwanisa kuzomawana. So mukoma, nyaya iyi inogara ichingondishungurudza nekudawo kwekutiwo ininiwo ndava nemhuri yanguwo, kuti ndinge ndichizokwanisawo kubatanidza mari ndichimboenda ndichipota ndichinomudongorerawo kujeri uko kwaari mukoma, handitombokwanise because upenyu hwacho hwakatooma. Ende kubva zvaakazosungwa mukoma, munhu akapedzisira kuenda kunomuona ndibaba vangu, ende vakapedzisira kunomuona kudharadhara zvekuti paari mukoma ava kutongorarama semunhu asina kana hama. Ende upenyu hwatiri kurarama umwe neumwe ava kungomanyisana neupenyu hwemhuri yake, kuti anenge achingoda kungoona kuti mhuri yake yadya yaguta here, zvekuti munhu ari kujeri uko anozomborangarirwa, hakuna kana anozombomurangarira. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaona amai vangu vachiisa tumwe twainge twakaita kunge tukutsotso muschool bag remwana wapamunini. Apa pamunini vacho vainge vakashaya, then mwana uyu ndokubva azotorwa akazotanga kugara pamba pedu. Zvakangoma zvevedu we. Kana kuri kunziwo munenge makambosanganawo nenyaya dzakadai, so please feel free kuuyawo kuinbox kwangu, then mobva mazotiudzawo nyaya yenyu. Vedare rikaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai, so hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Mukoma ka vanhu vanokwanisa kuramba zvavo, but mishonga iriko. Inini mishonga ndakasangana nayo, handidi zvangu kutaura zita rekambani imwe yandakamboshandira apo pandainge ndichiri kuZimbabwe, asi ndainge ndichishandira pakambani iyoyo ndiri driver. Zvino ndakati ndapinda basa pakambani paya mukoma, ndo pandakabva ndaona kuti vamwe vanhu kutoromba chaiko vanozotogumisidzira varombera kuti vange vachizvichengetedza mumabasa umu, nekuti munhu mutema can lawyer you, munhu mutema anokuroya mukoma. Zvakaitika ndezvekuti ndakati ndatanga kushanda pakambani paya semunhu wekuti ndainge ndichiri mutsva. Munongozivawo kuti kana uchiri mutsva pakambani unenge uchingomhanya. Ndaiti kana ndikadanwa nemurungu ndobva ndatoti yes boss, ndobva ndamhanya paya. Saka murungu akabva azongotanga kungondifarira, ende naturally ndiri munhu wekuti ndingori active, so handina unono zvekare. Kana ndichiita mabasa andinenge ndichiita ndinoratidza kuti ndiri munhu akatrainwa kuita basa kubva ndichiri mudiki. Saka bosi vangu vakabva vandifarira kudaro mukoma. Izvo zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizovengwa nevamwewo vepakambani ipapo, ende zvakazonyanya kuita kuti ndinge ndichizovengwa ndezvekuti dzimwe nguva bosi vangu vaiti ndinge ndichitora motikari yavo ndobva ndaenda kunopika up vana vavo, ende vana vacho ava vandainge ndichienda kunopika up vainge vari kumaboarding schools akasiyana-siyana. Saka ndaiti nhasi uno kana ndikatumwa kuti ndinge ndichienda kune imwe nzvimbo ndichienda kunotora vana vabosi wangu, apa ndainge ndichifamba nezimotikari rabhosi rainge rakanaka. Saka izvi zvakabva zvazotanga kukonzeresa kuti pange pachizova nerumwe ruvengo rwainge rwakashatisisa, asi ndinongoda kungotenda Mwari kuti Mwari vakazokwanisa kundiponesa, because dai kwanga kuri kunzi vanhu ava dai vakafunga zvekuti vange vachizondiisira poison mukoma, vangadai vakandiuraya. Saka at least Mwari havana kana kuzovatendedza vanhu ava kuti vange vachizopindwa nepfungwa dzekuti vange vachizondiisira poison muchikafu. Zvavakazoita vanhu ava mukoma ndezvekuti pane umwe musi uyo wandaifanira kuti ndinge ndichibuda neimwe UD. Ndakati ndapinda muUD muya ndokubva ndaona kuti assistant
driver wangu ainge achingoita unono asingade kupinda mutrack achiita sekunge asiri kuda kuenda kudelivery kwacho. Inini pandakapinda mukoma ndakabva ndanzwa sekunge ndainge ndarohwa mbama chaiyo mukoma zvekuti ndakanyatsonzwa kurira kuti panapa ndarohwa zenya. Pandakazoti pembenuso mukoma ndainge ndatoradzikwa pasi zvichinzi ndainge ndafenda. Kubva ipapo mukoma ndainge ndava kuti kana ndikangoda kungopinda mutraki so mukoma ndobva ndatanga kuona rima rekuti kana kudhiraivha ndainge ndava kusatombokwanisa kudhiraivha zvamuchose. Ende zvakazotanga kuitika ndezvekuti ndainge ndava kuti kunyangwe ndere kumba paya pandinenge ndakarara ndainge ndava kubatwa nemamwe madzikirira. Munoona kune madzikirira ekuti anenge angori madzikirira ari normal, kobva kwazoita mamwe madzikirira ekuti nevavakidzani vainge vava kutozviziva kuti murume wemomo mumba umo anogara akangobatwa nemadzikirira, because ndaiita kuchema mukoma, kuchema zvekuti kunyange usingade kumuka waitomuka nemachemero acho awo andainge ndichiita. Saka zvainge zvichiitika panguva yacho iyoyo apo pandainge ndichibatwa nemadzikirira ndezvekudai. So ndaingorota vamwe varume ava at all the times vaiuya vari 6, ende vose vari 6 kudaro vainge vakapfeka micheka yeblack, ende dzimwe nguva vaikwanisa kuzouya vakapfeka matrouse ered, but pahembe dzavanenge vakapfeka panenge paine hembe dzinenge dziine macolors eblack, ende vaizouya vakabata rimwe zimucheka rinenge rakaita kunge zijira. Saka zijira iri vakaribata kudaro vainge vakarisunganidza pamatanda maviri, then vobva vazouya vobva vazondivhara nezimucheka riya reblack rainge rakaita kunge zikumbezi. Saka kuzochema kwandainge ndava kuita ndainge ndichitoona kutoti mweya wangu unenge wava kutotorwa mukoma. Kubva ipapo kana mudzimai akabva aona kuti baba ava kana vakaramba vachingoshingirira kuenda kubasa vanokwanisa kuzotofa, ndo kuzotosiya basa kwandakaita. Munoziva mukoma, zuva randakati ndaenda kubasa ndikabva ndaudza murungu kuti ndainge ndava kusakwanisa kuramba ndichimushandira, ndakaona kuti murume iyeye akarwadziwa. Chaakangoita ndechekungoti akati it is fine, okay, chigara apa, ndokuda kumbobuda. Ndokubva abuda. Akati abuda kudaro ndokubva azodzoka akabata mari, ndokubva azondipa mari, akabva ati mari iyi enda unoishandisa kana kuri kunzi uri kuda kunotanga kabusiness, tanga hako kabusiness kako. Saka ipapo mukoma I think kuti ndo pandakabva ndazoita kablunder, because ndakati ndapiwa mari iya ndava kuda kunobuda, ndo pandakabva ndazoapproachewa neumwe womurume uyo ainge achingocontrola pakambani ipapo. Ndo pandakabva ndataura naye ndikabva ndamuudza kuti basa ndainge ndava kusada, zvekare murungu ainge andipawo kapackage kangu kainge kakanaka. Akabva ati shamwari nditengerewo drink. Mukoma ndakabva ndaburitsa mari iya ndobva ndangomupa $, but I suspect kuti $, iroro randakamupa ndo rakabva razondikanganisira, because mari iyoyo mukoma kuti titi takaitei nayo mari iyoyo hapana kana chinobatika chatingati takaita nayo mari iyoyo. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakangonzi shamwari nditengerewo drink, ndokubva ndangokweva $, ndikabva ndapa munhu uya mari, ndikamupa $, riya. Hey, zvakangooma hazvo vedu we. Chinhu chinonzi mari chinotyisa. Tinongonzwa zvichingonzi mari haipiwe munhu, mari haipiwe munhu. Kana kuri kunziwo munenge muinewo zvakazokonzeresa kuti munge muchizobhilivha kana zvichinzi mari haipiwe munhu, please uyaiwo kuinbox kwangu munge muchizotiudzawo nyaya yenyu, muchitiudzawo chikonzero ichocho chakazosakisa kuti munge muchizobhilivha kana zvichinzi mari haipiwe munhu. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini mukoma ndinenge ndakatorowawo chekuseri, kana kuti maybe ndiri munhu wekuti mukuzvarwa kwangu Mwari vakabva vangoti iwewe haufaniri kuti
unge uchizozvara. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti ndakakurawo mumhuri yainge iri mhuri yavarombo. Ndakazoti ndava kuma 15 years ameno kuti ndakapindwawo nemweya wakaita sei, ndokubva ndazongoendawo pamba peimwe n'anga. So ndakati ndaenda pamba paya, n'anga iya yakabva yazoti kana ndichida yainge ichizoda kuzondidirecta kune imwe n'anga, but n'anga iyi yainge ichibva kuma areas ekwavo kwainobva kumamisha uko, ndo kwandakabva ndazoendeswa. Tichienda ikoko kwainge kuchida kunoitwa zvemanjuzu. Tasvika kuya takangorara pamba pacho one day, ndokubva yazonditora n'anga iya ikabva yazoenda kune imwe n'anga uko kwayainge ichiti kumba kwavasawira wacho. Tasvika kuya mukoma, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti kana ndichida mushonga wemari vaikwanisa kuti vange vachizondibatsira vakadzi ava. Vose vainge vari vakadzi, but vakabva vati inini kana ndichida ndinokwanisa kuzorombera pachibereko changu sezvo ndainge ndichiri musikana wechidiki. Ende vakabva vandibvunza kuti hauna kumbogara here waita musikanzwa nevakomana? Panguva yacho kana mukomana ndainge ndisitomborina, ko ndaizofunga nezvevakomana nguvai, because mumhuri medu mukoma mainge muine umwe urombo wainge uchitosemesa. Ndo pavakabva vazondikurudzira kuti ndinge ndichizorombera pachibereko changu. Nguva yacho mukoma, ko ndaigozivei kuti chibereko chinombomirira kuti kudii? Ndaisatomboziva kuti chibereko ndo chinotombotakura mwana wacho. Ndaingofungidzira kuti mwana anongotakurwa arimo mudumbu imomo. Saka vakabva vazondipa mimwe mishonga, vakabva vati mishonga iyi chipinda mumba umo, then kana wazopinda mumba umo obva wazotanga kuisa mishonga iyi. Ndakabva ndazotora mishonga iya ndokubva ndazoenda mune imwe rumu iyayi. Ndakati ndaenda kurumu kuya mukoma, ndokubva ndazotanga kuisa mishonga iya musikarudzi yangu. Ndakati ndichiisa mishonga iya mukoma, ndakabva ndanzwa sekunge mudumbu mangu umo mainge mapinda chimwe chinhu chainge chichita zvekupisa mapatsi angu ose emukati. Mukoma, ndakati ndanzwa pain yose iyo yandainge ndichinzwa, ndo pandakabva ndangodzwa kuti pane chimwe chinhu chakadonha. Chinhu ichi madonhero achakaita ndakanzwa sekunge chainge chadonha chichibva musikarudzi mangu. Saka pose pandainge ndichiita zvinhu izvi ndainge ndakaita zvekuchonjomara. Saka pandakasimuka kuti ndinge ndichitarisa kuti kochiko chainge chambodonha, ndokubva ndakabva ndazongoona rimwe dzvinyu iri rainge rakangomhanya richibva padhuze nepaya pandainge ndakachonjomara. Ndakabva ndangofungidzira kuti maybe ameno zvainge zvaitika rainge ringoriwo dzvinyu raMwari. Ndapedza kuita zvose zviya zvandainge ndichiita, ndakabva ndazodzokera mudare muya. Ndakati ndadzokera mudare muya, ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndichinzwa imwe pain. Ende pain iyoyo mukoma ndikangoifananidza nejeko, ndo pain yandainge ndichinzwa ipapo. Mukoma vakabva vazondipa imwe mvura iyi yainge yakazanganiswa nemakwati, ameno kuti makwati emuti wakaita sei. Ndo pandakabva ndazotanga kurutsa, ende ndichirutsa mukoma ndainge ndichingorutsa zvainge zvakaita yellow. So from there on ndikabva ndazonzwa kuti panapa ndainge ndava right. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazomboshanda ndichishandira n'anga iya, because yakabva yazondiudza kuti kana ndichida basa ndinokwanisa kuzoishandira. Ndakashanda pamba payo n'anga iyi kudzamara ichizosvika pakufa. Ndichibvawo ipapo mukoma ndo pandakabva ndazowanikwa, but ndakawanikwawo kuma areas eikoko. Ndakazowanikwa pandainge ndava ne18 years. Pandakawanikwa ipapo mukoma ndo pandakabva ndazotanga kuona kuti painge paine dambudziko iro rainge riri pandiri, because ndakatanga kuona kuti kugeza chaiko mukoma handitombogezi. Ende murume ndo paakabva azotanga kungondikwenishena achingondibvunza mibvunzo yakawandisisa. Nanhasi uno mukoma chinhu chinonzi period handitombochizivi. Mukoma, kubva zvandakazotanga kushandira n'anga iyoyo, chinhu chinonzi period handina kana kuzombogara ndachiona. Ndingangoti ndakagumisidzira kuenda kuma periods pandainge ndiine 15 years. Right now mukoma ndava ne34 years, handina kana kuzomboenda kuma periods zvamuchose. Saka zvinhu zvekuti zvinogara zvichingondishungurudza kuti mari handina, apa nemwana wacho futi handitomborina. Ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka kusaenda kuma periods kwandisiri kuita uko inhau yekuti handisisina chibereko here. Ndakabirwa chibereko changu nen'anga.
Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakatorerwa advantage ndikabva ndanzi haudi here kuromba nechibereko chako.